brightness yakadzika iripo here. uyaika kunoko ariko kuti priti ngave Afternoon diaries. This is Apostle IK with my Jaden in Hopley. Afternoon everyone, afternoon everyone, afternoon everyone. This is Apostle IK with my Jaden. Ne issue we are pretty, and the lady that spoke to SIS MELLY last week, if I'm not mistaken, or the beginning of this week. Yes, we are here. We have arrived. We saw the family, so the family is here, and they will speak for themselves what is going on, what is happening. Then we have also spoken to them, but we wanted it to be live so that at least you advise each other on what you are going to be, on how you are going to be helping them. So now I'm turning the camera to the family. Okay. Where is the camera here? Makamanyika, yes, my Jaden is here. All right. So this is the first one in their order. Uyakagara muri kutanga anonzi Pretty. That's the girl aitaurwa nasisi wake anombopota achimbobva pamba ozodzoka. Then the next one are in pink and Zambia. That's the sister anogara naye kuno kuZimbabwe. Then mother wa muri kuona ava vane skirt red. She's the one who helped us kusvika tasvika panapa. She did all the running around to make sure that vana vavanika, because tanga tichivashaya. So she did everything, running around kunotsvaga kubatanidza vanhu vese kuti vabatane. So she's one of the women. She's one of the woman anovabatsira anovatarisawo sevana. Then that one is the husband to the sister. So that's the whole family. And that little one in red, mwana we uya amuri kuona ari number 2, muning'ina we aitaura Facebook. Saka tauya panapa kuti tinzwe nyaya yacho tose, tinzwe tega. Isusu sevanhu vanosari panapa sezvatakavimbisa, we are going to do what we promised. I'm going to pray for them. Then we address the spiritual aspect. Then my wife is going to help near the medical side. Then my Jaden, she's also going to help near Ishema birth. But there are very important issues also that needs to be attended to. So I will be inviting one by one. Wachitaura, I will be asking them questions. Kana uti mimi nemuchibvunza. Then I will just ask them my questions so that we get more clarity on how we can help. So that is it. We are in Hopley with that family, and we thank you so much those who contributed. I got the fuel and the other money for the provisions. So we thank you so much for the contribution. SIS MELLY, we thank you with your team and all the diaries. God bless you. Okay. Pretty? Simuka mwanaskani. Yes. Shitswedera kupadis. Yeah, mira kwa papa. Good. Chimbobvisa ka ichocho chinozokubaya ndizo. Good. Unonzani stara kwa?
taurisa ndida kuti unzwike. Unonzani? Britani. Nyawela. Chiri kunetsa Priti chi? Choita kuti umbobva pamba. Chii chaungada kubetserwa nacho? Kuenda kuchikoro. Wakaperera grade ani? Grade 4. Wakaperera grade 4. Asi ungada kudzokera futi kuchikoro? Alright. Saka changa chichati usaenda kuchikoro chii? Aimbobhadhara kubva grade 1 kusvika grade 4 ndiani? Alright. Munin'ina wamama. Mwana ari kuti akaperera grade 4 akabva grade 1 kusvika grade 4 ndobva azoperera ipapo. Makore mangana abva kuchikoro? Ani makore mangana asikaenda kuchikoro? Ungadai wa grade ani izvezvi? Grade 6. Saka kureva kuti afana kunga grade 6. Alright. Mwana ari kuti akapedzisira kuenda kuchikoro ari grade 4. Patanga tichitaura navo vanomuziva vanoti anoda chikoro uye chinoita kuti abve pamba achimbopota achienda mustreet inyaya yekuti ari kuti pamba hapana chanei ndichiita. Saka anoda kuti aende kuchikoro, akawana nzvimbo yekuti aende kuchikoro. Kunyange nevanogara navo vanga vachipupura izvozvo kuti akawana kwekuenda kuchikoro anokwanisa kuve stable obatsirika. But pamba pane pachimubohwa because haana chaanenge achiita pamba. Saka anozochuza kuenda mustreet. Saka ane 2 years mwana uyu akagara pamba. Saka anombopota achienda kustreet. Anogara kana 2 months, 1 month and a half, 2 weeks asipo pamba. Ozodzoka paanongodzoka vanongomugamuchira. Vanoti first days waimbomudisciplina vachifunga kuti zvichachinja ndokuzoona kuti zvikuramba zvichidzokororwa. Saka vakungomutarisa wakauya anongomugamuchira otry kutaura naye kuti kochi anongoti hapana chiripo ongogara. Saka uyu ataura mudzimai wangu ataura naye akati anoda chose kutariswa ropa rake kuti aonekwe kuti pane chiripo here kana akati ndokwanisa kunotestwa anytime then kana zvichita ndibva ndatanga kana ropa rangu sisiri right ndotanga mushonga asi ndichienda kuchikoro. Challenge yavo chikafu. Anoti kunyange ndikatanga kumwa mapiritsi acho kana pasina chikafu zvinokwanisa kunetsa. Saka vachataura after this achanotestwa kana paita ari willing kumubatsira nechikoro totangira ipapo. My wife and my Jaden will assist panyaya yekunotestwa nekumupa counseling. Then also if there's anyone achada kubetsera in a way kuti mwana aende kuchikoro. Ndio challenge yake. Ari kuti kuswera pamba pasina chokuita neage yake. Saka anoona kunge zviri nani akanoswera zvake mustreet achitenderera. But ari kuzogara mazuva akawanda mustreet, maybe 1 month, 2 months. The longest that she stayed in the street was 2 months. But now aripo pamba. Saka ndiye Priti wacho aitaurwa nasisi wake kuti anopota achienda haana zvimwe zvinhu zvaanoita zvinganzi mwana ari very wayward. Tatosvika achiwacha panapa achiwacha hembe dzake. Makatarisa atori nemapegs aina anga achiwacha. Haasi munhu wekuti anganzi mwana anetsa. But imwe yacho mamiriro ezvinhu kushayiwa nekushaya pekutangira. Saka munhu anenge akushaya kuzvibetsera nenzira yake. So that is Priti. She's ane makore mangani? Ane 12 years dzekuzvarwa. Ane makore 12 ekuberekwa. Akaperera grade 4. Ane 2 years ari pamba. Main reason iri yekuti hakuna ari kukwanisa kugadzira kumuendesa kuchikoro kana kubhadhara fees. Saka kana pane aripo kana pane varipo vanoti vanokwanisa kubetsera. That is the issue on the ground concerning Priti. Priti anogara nasisi wake. Regai ndidainze sisi wacho. Ibva mangu yamese muri 2 nemurume wako. Ava ndo sisi vanogara naPriti nemurume wavo vanogara naPriti kuno kuHopley. Saka regai tinzwa kuti ivo vanoti chii
nenyaya yavo pano apa. Makadi zvenyu baba namai? Ndikachakumbira kuti mutaurise because vanhu vanenge vachikuda kunzwa kuti munhu bhosi chinhu chichaita kuti vanzwa vasida kunzwa inini varikuda kunzwa imimi handiti. Saka ndichatanga naameno pakati penyu anokwanisa kutaura kuti ari kuexplaina mama. Ndambotaura zvake. Musikana anokwanisa kutaura chimiro chezviri pano chichikuitika including issue yavo everything that you think you might want people to know. Isusu tachikumbira kuti tikaona rubatsiro rwekuti pretende kuchikoro zvingaitewo nani pakuti isusu hatino mari yekuti tikwanise kumubhadharira ungachienda kuchikoro. Dambudziko chii? Dambudziko nderekuti isusu hatino mari yekuti tokwanisa kumubhadharira. Mabhethi zvese nemabhethi hatitori nawo kubva pakashiya mama hatina akakwanisa kuti torisewo mabhethi nezvitubva hapana. Nechikafuwo ndo zvimwe zvacho zvekuti tokwanisa futi kana kubatsirwa hatitorina kwatozviwana. Okay, maimbowana chikafu sei mumashure musati matanga kuita problem yechikafu? Takambenge tine tuckshop pakuti murume wangu aitengesawo madrugs. Saka akanga ane madrugs akawandisa bhaazosungwa. Paakasungwa akaenda kujeri mari yemutuckshop iyoyo ndo yatakabhadhara. Ndo payakabva yangobhuruka tuckshop yacho pazvangoperawo zvakadaro. Saka tuckshop yenyu yaitoita zvekuti maitokwanisa kutozvitarisa? Ndiwe totibatsira zvese. Alright. Pacho ndotoita kuti vanhu vakwanise kudya. Ndiyo vana vacho kuti ukwanise kuti vaende kuchikoro kumwe vachiti tobhadhirawo mari ndiyo yainge tuckshop. Alright. Kutaura nyaya yemabhethi chimwechi. Okay, ndiyo nyaya yacho. Patafonerwa naSIS MELLY makadii madiaries ndimai Jaden. Saka SIS MELLY vafona vatiudza kuti zvoni neuro. Okay. Alright, makadii madiaries ndimai Jaden. Saka SIS MELLY vabva kutifonera izvezvi vari kutaura nenhau yekuti taakunidha manje nzvimbo yemwana echikoro ichitsvagwa. Pawanika rubatsiro rwekuti zvoni mwana akuenda kuchikoro. Then totsvaga nzvimbo mulocal munomu so that haafambi achida nidhi yemakombi. Tomutsvagira nzvimbo munomu muri local. Tamutsvagira nzvimbo munomu muri local. Then tonzwa mauniforms acho ari kunidhwa kuti ndeapi tomutengera semadiaries. We are willing to help this family. Kunyanya futi tangosvikawo pamba pacho state yacho haina kumira mushe. Nhau dzechikafu hapana. Ivo ameno kana vazombotaura statement yekuti vaimbotengesa vanga vambori netuckshop yatakamira kuseri kwayo iyi. Yanga irimbori tuckshop yaivabatsira kuti vawane kuzviraramisa. Saka murume akamboinvolvwa mumadrugs ndopaakasungwa ndopaakabva azovhara tuckshop. Saka izvezvi vanoti tine nhau yechikafu yekushaya mari nenhau yekuti tiendese Nigrikini Pretty kuchikoro. Saka ndo nyaya iripo madiaries. Is just about us assisting in school fees and making this couple as well. Iye sisi vaPretty nemurume wacho kuti vawane zvekuita zvokuti vakwanisewo kuzviriritira nekuzvitengera chikafu. Isusu toonawo tobatana pamwe chete toendesa Pretty kuchikoro achimonitwa. Mama apostle varipo vati vanobatsira on medical side yavo yavanokwanisa. Ndikuona vamwe vanyora kuti why does she want to get tested. Pane nhau yekuti ari kufila kuti paakambobuda kumastreet handiti ane zvakawanda zvakaitika kwaari. Handiti anga achiva open kuna mama apostle. This is ndopa vazosvika pastage yekuti zvoni ari kutaura ega kuti ndiri willing kuenda kunotestwa because iye utano hwake hauna. Ndofunga mazvionawo kana mega guys kuti kana muchimutarisa iye Pretty wacho she's not healthy. Saka ega abva audzawo mama apostle kuti I'm willing to go and get tested. Oendawo pachirungu. And ndinofunga munozivawo madiaries kuti kana munhu aenda kunotestwa zvakawanda zvinonidwa. Anoda support izhinji burikidza nediet kudya kwawo. Saka isusu hatingakwanisa ramba chimonita chiona kuti adya here. Asi through sisi vake nemurume wake zvinobatsirika. Vanobatsira tikavawanira zvekuita. Tichiuya tizongovamonita apo neapo kuti vakwanise kuwana chikafu
chekuti vakwanise kudya vachipawo kana pane anything that if matest acho akabuda ari positive. Saka tinotenda tirungoti guys maita henyu nekuuya through Sisi Melly vandifonera vati zvoni nyaya yeschool fees is being sorted. Chakosara chete taakuda kungoti tingoziva kuti chikoro chipi mari nemayuniform achanidwa. All right. Then okay, taurai zvenyu. all right. Pane vari kubvunza kuti ndiye she is pretty the only child. No, there's another one. There's a little girl. Where is that one? Wimbai. And ari kuenda kuchikoro. And the other thing tuck shop. Vaita tuck shop yaisatengesa madrugs. But yenge it was running independently. But murume aitengesawo madrugs. Evakomana vaiva saka akazobatwa mari yemutuck shop ndiyo akanozobhadhara bheo nekubudisa munhu. Tuck shop ndio kuwira pasi kwayakaita, but vanga vagara vaine zvinhu zvavari kuita kare zvainge zvichivachengeta, but unfortunately zvakazoendawo nepamwe. Pane mumwe mwana uyu mwana wavo anonzani ana makore mangani ari paprogram. Okay, uyu ndiye mwana wasisi wacho anonzi Wimbai. So they've got their daughter plus Pretty. So there are 2 children here na baba na mai. Akaenda kuchikoro here Wimbai? Pane makore mangani? 8 years. Afana ari grade kana 1 or 2? Uyu mwana uyu amuri kuona arifanira kunge ari grade 2 if all things were normal, but unfortunately she's not going to school nokuda kwezvanga zvingotsanangura iyo inyaya 1 iri kungaafecta mhuri yese. Saka pane issue yemabirth certificate, pane issue yeclinic, pane issue yezvikoro namainform, which we believe is going to be assisted with. So God bless you. If there's anything, we are going to be updating you. We are going to, and all of these two, this couple, varipa art. So one of the support yechikafu. Saka will then hear from the admin. Could admin diaries itatichi. I cannot make a decision for all of you, but that is what is there. And so we hear from the admin. Could we will always be readily available to do the running tiri kunog, so that whatever needs to be done will be there to assist. Saka ndo zviripo. God bless you so much. Thank you Sisi Melly, and thank you every diary that is contributing and assisting in any way. May God richly bless you. We thank you. If there's anything, we are going to come live again and update you. Sorry, I cannot speak for the government. I'm speaking on behalf of Sisi Melly and myself. So God bless you.